listening to only the best internet radio station, Kofi FM. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Kofi FM. Kofi FM. Haleluya. Kana ukaverenga John chapter 11 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 44. Haleluya. Unozoona kuti pane nyaya yaRazaro kubva paakarwara kusvika paakazofa. Jesu ndo pavauya vakazomumutsa kubva mugwiro. Haleluya. Say I love Jesus. Nokuti panapa shoko raMwari ririkutiudza kuti pakanga kuine murume wainzi Razaro. Razaro wakanga ari mudikanwa waIshe Jesu Kristu. Haleluya. Nerimwe ramazuva Razaro wakati arwara, Razaro wakati aura panowo, Martha na Maria wakatumira shoko kuna Ishe Jesu Kristu vachiti Razaro mudikanwa wenyu warwara. Haleluya. Asi Jesu inzu iri vakarigamuchira, asi Jesu havana kuenda kundoona Lazarus pairwara, kwete kuti ivo vakanga vasina hanya na Razaro. Haleluya. Vakanga vaine hanya naye, asi kuti ivo Jesu vakazviita izvozvo nokuda kwechinangwa chavaiziva kuti after ndikazoenda Razaro afa, ndikasvika ndikaita zvandichaita ikoko, vanhu vachabhilivha kuti kudenga kuna Mwari, vakazowaona Mwari mukati muupenyu hwavo. Haleluya. Handiziva kuti kangani kawakadana Mwari mukati muupenyu hwako kuti vauye vazokudzikinura kuita saRazaro uyo wakanga achirwara, asi Jesu hawana kuenda paari kundomudzikinura. Haleluya. Ama mudikani, handizive kuti kangani kawakadana Ishe Jesu kuti vauye vapindure pamatambudziko amwe acho awakapinda mukati mawo, kana kuti amwe acho auri mukati mawo panguva ino, asi ivo Jesu vasingauye kuzokudzikinura. Haleluya. Usaora moyo. Jesu anokuona. Jesu anoziva zvose zvinokutambudza mukati muupenyu hwako. Haleluya. Jesu wakazoti anzwa kuti Razaro wafa, Jesu ndo paakuchiuya. Haleluya. Kurufu wa Razaro. Asi Razaro apo pairwara, Jesu haana kuuya kuti azonamatira Razaro kuti apore agorega kufa, asi Jesu unozouya Razaro after afa. Haleluya. Handiziva kuti kangani kawakadana Jesu kuti vauye mukati muupenyu hwako. Haleluya. Asi usingavaoni, nawo dambudziko rauri mukati mariri ratova wesi, ratokura chaizvo, asi iwewe uchiti unonamata Mwari kuti hapana chinhu chiri kufamba mukati muupenyu hwako. Ziva kuti Jesu vanouya sezvavakaita pana Razaro, nokuti vakatozouya after Razaro afa. Haleluya. Vanhu vasisina tariro, Jesu unouya mukati muupenyu hwako. Nyika isisina tariro, even iwewe usisina tariro kuti situation iyi yandiri mukati mayo ndichaibuda here. Jesu ndo pavanouya kuzokudzikinura. Jesu ndo pavanouya kuzokubvisa mumadhaka vakakupa upenyu zvakare. Haleluya.
Jesu wakati wasika wakachingamizo na Martha, Maria akasara mumba. Hallelujah. Say, I love Jesus. I love you, my master. Jesu wakati achishika akabvunza wakati mamwise piko wakati ishe uya indi kuratidze paari. Hallelujah. Hallelujah. Jesu akaenda na Martha akandiratidza kuti Lazaro wakanga ari papi. Lazaro wakanga ari papi. Hallelujah. Jesu wakati anzwa kuti Lazaro otonowa ati wani mazuva mana avigwa vaipereshokura Mwari. Inoti Jesu akachema misozi. Hallelujah. Achirangarira mudikani wake ainzi Lazaro. Hallelujah. Say, I love Jesus. Vamwe wakati tarisai Jesu ochema, tarisai madiro aita Lazaro ndo ziri kumuchemeza. Hallelujah. Mwari ishi vari kumusoro kudenga vanoti kana vakatarisa matambudziko ako awakangoriwa vadana kuti vauye kuzokuitira zvakanaka mukati meupenyu wako iye vasingauyi, asi pavanozouya matambudziko acho iwayo atova wese mukati meupenyu wako wakuona kuti sokuti zvinhu hazvichagoneke. Asi Mwari pavanoona uri mukati mekuchema, Mwari pavanoona uri mukati mekutambudzika zvakanyanya, Jesu vanochema vachibuda misozi vachiona kuti mwana wangu uri mukati mematambudziko, uri mukati mekuchema. Hallelujah. Jesu havasi vakatirasa, Jesu havasi vakatisiya mukati meupenyu hwedu. Hallelujah. Mwari wokudenga ngavatiitire zvakanaka, vatirwire kubva muhondo dzose. Hallelujah. Tarisa kuti Jesu Lazaro paakarwara havana kuuya, zuva ripiri zvakare havana kuuya. Hallelujah. Ndokuzouya vanzwa kuti Lazaro wafa manje, ati wane 4 days avigwa Lazaro otonuwa. Hallelujah. Jesu ndo pavanozouya. Handizive kuti iwewe wakadana Mwari kangani mukati meupenyu wako kuti vauye kuza kudzikinura vasingauye. Hallelujah. Pamwe wakatanga kudana Mwari kubva 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, now 2020. Mwari vasina kuuya. Ziva kuti havana kukanganwa. Tarisa apo wakadana Lazaro pairwara havana kuuya. Vakazouya zuva rechina Lazaro atoviga atova mubwiro otonowa. Jesu ndipo wakauya kuti testimony yaLazaro ibve yabreka pasi rose, nyika ichiziva kuti kudenga kuna Mwari vane simba. Hallelujah. Ndinoziva kuti wakanguri wadana Mwari kuti uvaone mukati meupenyu wako, but pasina chaifamba mukati mekurarama kwako, asi Jehovha uchamuona chikudzikinura mukati meupenyu wako. Hallelujah. Ipapo Jesu akafa neshungu mukati make tobva asvika pabwiro. Hallelujah. Raiva bako rakanga rakaviga Lazaro. Hallelujah. Jesu akati bvisai ibwe. Hallelujah. Martha hanzvadzi yomufi anova Lazaro akati paari, Ishe, Lazaro uyu pano uyu asi wotonowa zvino nokuti wava namazuva mazhinji saka otonowa. Hallelujah. Jesu akati paari, handina kukuudza here kuti kana une kutenda uchaona kubwinya kwaMwari. Hallelujah. Say, I love you, Jesus. I love you, my master. Saka tinodiwa babes mukati meupenyu wako amambukikanwa kuva nekutenda muna Ishe Jesu Kristu, uchivimba kuti zvinhu zvose zvinogoneka kunyange zvikarema sei. Tarisa Lazaro uyo wakanga ava nemazuva mana ari mubwiro. Jesu ndo pavanouya after 4 days Lazaro avigwa otonowa. Jesu ndo pavanouya kuzodzikinura Lazaro.
andizive kuti iwewe wava nemakore mangani uri mukati medambudziko rauri iroro. Haleluya. Jesu ndo pavanouya kuzokubvisa mukati medambudziko. Jesu ndo pavanouya kuzokudzikinura kuti ubve mukuchema ikoko pauri mukati mamo. Haleluya. Tarisa Lazaro, habari dzake dzakatumira shoko kuna Jesu kuti Lazaro wenyu, Lazaro mudikana wenyu warwara, asi Jesu hawana kuenda. Haleluya. Wakazoenda after Lazaro atawigwa atwana 4 days. Haleluya. Mwari kudenga ngawakuitira zvakanaka, nyasha ngadzioneke mukati meupenyu wako. Madhozi ese akavharwa newakaipa, Mwari kudenga ngawakuitira zvakanaka. Ndinoziva kuti une zvizhinji zvaunoshuva mukati meupenyu wako kuti dai wava nazvo, uye Mwari kudenga dai wakuropafadza nazvo, kuti zvimwe zvacho hazvizi kuuya sekufunga kwako, hazvizi kuuya sekushuva kwako. Ziva kuti Jesu paakadana Lazaro pairwara haana kuuya, akazouya after Lazaro atavigwa atwana 4 days ari mugwiro otonowa. Saka ziva kuti semu newe wakanguri washedza Mwari kuti vauye mukati meupenyu wako asi vasingauyi. Haleluya. Ziva kuti Jehovha vanouya situation yako yoratidza kuva wese, munhu wese oona kuti apa hapachina chimuko. Ziva kuti Kristu Jesu ndo pavanouya kuzopitira munana kuti nyika igotenda kuti kudenga kuna Mwari. Favor yedenga uchaiona mukati meupenyu wako. Favor yedenga yakaoneka pana Lazaro. Jesu apo paakamumutsa kubva mugwiro, Lazaro akava neupenyu zvakare. Haleluya. Saka kana Lazaro akamutswa kubva mugwiro, iye anga ava ne4 days afa, ziva kuti even newewo hapana dambudziko ripi neripi ringakona kuitika sezvaunoda iwewe kana tiina Jesu mukati meupenyu wedu. Kunyange ukarwara, ziva kuti uchapora. Kunyange ukatambudzika sei, ziva kuti uchabuda mudambudziko iroro nezita raJesu. Ama mudikanwa, Mwari ivo vega ndiwo mudzikinuri wedu. Kunyange titambudzike sei, Jesu vari pakati pedu. Jesu wakati achisvika kuna Maria na Martha, hanzvadzi dzaLazaro, Jesu wakabuda misodzi achirwadziwa kuti Lazaro mudikanwa wangu wafa here. Semu newe ama mudikani. Jesu pavanouya pauri vanoti kana vakakutarisa so vakaona uri kuti madambudziko mazhinji vanobuda misodzi, nokuti Jesu vanokuda. Jesu havadi kuona iwewe uchitambudzika, nokuti Jesu wakauya pano panyika kuti iwewe neni tive neupenyu. Haleluya. Asi wakaipa dzimwe dzenguva unopinda mukati meupenyu wedu kuti isusu tuluze hope pamberi paishe wedu Jesu Kristu. Haleluya. Ishe Jesu ndivo vega vanogona kukudzikinura. Ishe Jesu ndivo vega vanogona kukupa upenyu. Kunyange zvinhu zviremesei, ramba kutirasa pamuchinjikwa. Mwari ivo vega ndivo vanogona kutidzikinura. Haleluya. Tisina pokutizira kuti tindoona rubatsiro. Jesu ndiye nzira yedu. Jesu ndiye upenyu hwedu. Ishe vari kumusoro kudenga. Tarisa Jesu uyo wakamutsa Lazaro wakanga ava ne4 days ari mugwiro. Yako situation ndiyo yakambodii, Mwari wokudenga vachakudzikinura. Usaluza hope mwedzi unoyu kana kuti gore rinoye, Mwari wokudenga vachakuropafadza. Uchaona nyasha mukati meupenyu wako, uchaona simba mukati meupenyu wako. Kunyange uri mukati mesituation inowanza kurema sei, usaluza hope, nokuti Jesu paakadanwa kuti azoona Lazaro achiri kurwara haana kuuya, nokuti ndipo apo paifanira kutouya Lazaro achiri kurwara obva amunamatira Lazaro obva apora. Asi haana kuuya, unotozouya after Lazaro afa. Saka ziva kuti pese pawakangoda naMwari kuti vauye mukati meupenyu wako, vakanga vasingauyi, vakamirira kuti situation yako ive worse
kana jaba wese saizozo seso uli muzwara nasi then mwari wakudenga ndopa uchiuya kuti nyika igotenda kuti kudenga kuna mari nokuti inenge yakakuona iwewe pese apa uchitambudzika uri mukati mematambudziko asi uchiramba wakamera uine kutenda muna mwari wako so that kana Kristu wauya vakakudzikinura nyika ichabva yaona mwari nyika ichabva yatanga kutevera Kristu nokuti vanenge vaona simba raMwari kuburikidza newe. Ziva kuti matambudziko ose auri mukati mawo mazuva ranhasi haasi ekukuuraya asi ndeyekuti simba raMwari rionekwe mukati muupenyu hwako. Haleluya. Nyasha dzokudenga dzichaonekwa mukati muupenyu hwako, kunyange zvireme, kunyange zvigoje sei. Jesu Kristu ndiwe muchengeti wedu. Jesu Kristu ndiwe munundu wedu. Ama mudikani, Jesu kana vakamutsa Lazaro kubva mubwiro, even newe ama mudikani ichiri kungotogoneka even nanhasi kuti iwewe udzikinurwe kubva musituation iyo yauri mukati mayo. Jesu iwe wega ndiwe mudzikinuri wedu, ndiwe muchengeti wedu. Haleluya. Jehova ndiye mufudzi wako. Jehova ndiye muchengeti wako. Pese paunoremerwa iwe anokutenda. Pese paunotambudzika tarisa kudenga. Pamuchinjikwa ipo pega ndo pane nyasha dzingadzikinura upenyu hwako. Mwari wokudenga ngavagare newe, ngavafambe newe pose paunenge uchiremerwa mukati muupenyu hwako. Tarisa Lazaro awana 4 days ari mubwiro otonhuwa, vanhu vasisina tariro, even hanzvadzi dzake dzisisina tariro. Jesu ndopawasvika voti vachitarisa pabwiro vachiona Lazaro, Jesu misodzi yavo inobuda. Ayayayayaya, Ishe vari musoro kudenga vanoti kana vakakutarisa so misodzi yavo inobuda nokuti havadi kuona vachitambudzika mukati muupenyu hwako. Haleluya. Jesu vanoti vachisvika pabwiro paLazaro, vanoti vachitarisa bwiro paLazaro, Jesu anobuda misodzi kuti ndiye Lazaro wavaterapa. Vanhu vose vasisina tariro vototi Lazaro wafa zvarova. Jesu vanoti vachitarisa anobuda misodzi. Jesu vanoti vachitarisa bwiro paLazaro, misodzi inobuda. Mwari vanochema. Mwari kana vakakutarisa vanonzwa tsitsi. Usaona sokuti uri wega mukati muupenyu hwako. Pese paunopinda mukati mematambudziko, ziva kuti Jesu vanenge vainewe. Ziva kuti Jesu vanenge vachizviona zvese zvaunoshuvira mukati muupenyu hwako. Mwari iwe wega ndiwe vangagona kukupa uye nekukudzikinura kubva muhondo dzose dzaungagona kupinda mukati madzo. Haleluya. Jehova ndiye mufudzi wako. Jehova ndiye muchengeti wako. Jehova ndiye mupi wa zvose mukati muupenyu hwako. Kunyange uremerwe sei, iye ndiye mudzikinuri. Kunyange utambudzike sei, iye ndiye mupi wa zvose. Jehova uri pakati pedu. Kunyange tiremerwe sei, kunyange titambudzike sei, saluza kutenda muna Ishe Jesu Kristu. Tarisa Lazaro uyo wakati ava ari mubwiro kwemazuva mana otonhuwa. Jesu ndopawasvika oti bvisai ibwe, ndopaoti Lazaro buda, Lazaro bvamuka. Haleluya. Mukati muupenyu hwako handizive kuti wakadana Mwari rungani zvisingaitike. Handizive kuti une masituation amwe aungayera here kuti Mwari wokudenga havangamagoni. Funga nyaya yaLazaro, chaona kuti zvose zvauri mukati mazvo muzuva ranhasi zvinogoneka. Usamora Mwari. Ndoda kuti uri pauri papo simudza maoko ako timunamate. Baba, ndinokutendai panguva ino nokuti muri mutsvene. Ava vana venyu vasimudza kutenda kwavo. Tarisai Baba zvamakata pana Lazaro. Lazaro uyo wakanga ava namazuva mana ari mubwiro, asi Jesu munoti muchisvika pabwiro misodzi yenyu inobuda. Zvakare Baba,
iti mukisika pamatambudziko evana venyu misodzi yenyu ibude Baba muchivarangarira Baba vadzikinure wa muhondo dzawakaipa mukati muupenyu wavo Baba ngavaone simba renyu mukati mukurarama kwavo nyika ngaipupure kuti kudenga kuna Mwari kuburikidza nemi Jehovha muchinge maropafadza vana venyu Baba kuita sarazaro uyo mukamutsa kubva mugwiro anga ava nemazuva mana afa asi Jesu pamunosvika munoti Lazaro buda Lazaro dzamuka. Haleluya. Nazvino Baba vasimbisei Baba mukutenda kwavo kuti varambire mushoko raMwari varambire mukutenda vachiziva kuti inini Jehovha ndini mega utiziro bwavo inini Jehovha ndini mega mugoneri wavo. Baba tiitire zvakanaka ndinonamatira vana venyu Baba vasimudzirei pakusatenda kwavo Baba nezita ra Jesu kunyange hondo dzikauya varwirei Baba kuti vaone ukuru hwenyu mukati muupenyu hwavo Baba nezita ra Jesu ndinonamata ndinokumbira nyasha ndinotaura ukuru hwenyu Mwari Baba vasingakundikani muri Ishe Jesu muri munonori muri mudzikinuri Mwari vasingakundikani kunyange nesituation yakaita sei Jehovha mukundikani Baba tingaremerwa isu panyama nepakuona pedu asi Jehovha inini amukundikane Baba ndinonamata ndinokumbirira vana venyu nyasha kuti Jehovha muvadzikinure sezvamakati pana Lazaro Baba nezita ra Jesu kudzwai. Hallelujah. You are blessed. Kofi FM. Kofi FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.